Piga na shwangu. Chukua chanje tawa mkati medali vino. Singa tawa kunyeba mkati medali chika ndani. Dupiga na isho wangu. Chukua chanje tawa mkati medali vino. Chukua chanje tawa mkati medali vino. Singa tawa kunyeba. Singa peze nguwa chinyepa. Baba tipe vizere nyaya yenyu yamagwirira nayo ndokura dari ndaya mukati dari nemuroshauri andimupfuma yangu kubva 2008 svikana nhasi vangonibvisiro vakangosungira zvirevo zvimani zvavakwanisa kubvisa svikana nhasi asina ndibvisira vakambotuma dombo dombo akadzoka achinzi kwashakapinda kati ndakarora kare right tisati taenda kuno mukwasha vanhu muri kumbodei pfuma yenyu chii chamuri kudhimanda kumukwasha chaasina kukutana taurei mombe 8 mombe 8 pansori kuchenjerera Kristo akabisa nokukwasha kakutanga tipe yako tomboti sekretari vachirife imimi zvamuri kutenda kuti mukwasha wenyaka kupai zvino chii kunyaya dzekumombe zvisungirwa toziva kuti mukwasha anobvisa mombe masungiro mbudzi chichi zvisungirwa mataura kudangawo kumakamira sei mombe dzedanga kana dzikauya kune masungira kana chirauya mombe yomhaya inakuya right right tazvinzwa toda kudzoka pamuri baba mukwasha wenyu tiri kurimemba kuti akasiyana nomwana wenyu handiti handisi kuziva kuti pano mombe masungiro iye wano vana vangani nemwana wenyu 4 saka izvozvi izvi muda pfuma yakamira sei dare risati toda kuzobvunza mukwasha wenyu ka1 imimi imbotipai kuti muri kuda pfuma yakamira sei pamukwasha wenyu pamomba kuna masungiro nemudziranga dzikani 4 kana 4 5 mombe mombe masungiro vanoti mombe masungiro nedzedanga 4 neyomari zvinobva zvaita 6 mukwasha watezva varuda pfuma yawaimemba kuti makasiyana nemwana wavo donhasi atezva vari kuti mukwasha achindiyeukawo pana izvi mombe 6 masoro changami ichokwadi ndinofanira kunge ndichibvisa pfuma kuna tezva rangu inoya kuti ndakabereka mudzimai wangu wanga ndinaye so ndichipedza nyaya nomudzimai wangu munomudai nofunga ndaifungidzira kuti zvakataura nachangamiro kuti vachatumira dombo achiuya topedzerana kunozvanga takasiyidzirana
zvinakiitika saizvozvo. Saka ndafungidzira pamwe sokukwirira kwaita dare zvakukwanisa kupatsana ndikasizva zvakiitika izvozvi. Inini ndine mari yangu musha matezvara. Nofunga atezvara vangu ivava nambuya vangu vakasungwa mapurisa. Nofunga ndakabvisa mari yangu inoita $1,100 ndakabhadhara kuna atezvara nambuya vangu kuti vabude kupai mumaoko emapurisa. Tabva ikoko nofunga tagara kumba. Atezvara vangu vakandishedza vanhu asiri atezvara vangu chaivo baba vakanditenda sebasa randikavabatsirawo kuti madzimai ambuya vangu vakabuda mapurisa. Nofunga vakabva vati vachandishedzera dombo, vachachedza dombo wangu inini kuti vazoverenga zviverengeto pamari yangu yandikabvisa. Saka izvo zvazvinakiitika baba vakasvika pamukushaya pasina kunge papatsanwa nyaya iyo. Saka ndakutokumbirawo kuti sokundikwirira kwaita dare nyaya yacho inopatsanwa sei ndapedza. Right, maita baba muri kuzvinzwa here munyaya yerutawa nemukwasha wenyu munoiziva here kuti mukwasha ano chikamu chokuti makapa chichemo semhuri kuti mwanangu panopatiremera susu babatsira sokudai nhasi uno asiyana nomwana wenyu imimi muri kudawo kubvuma henyu muchapafambisa sei tijekeserei padare kuti muchapafambisa sei mune mari woyo mukwasha imimi muri kudawo zvokwenyu asi mukwasha no zvaari kutaura ndizvo zvikaitika zvokuwani izvozvo asi pamari yakutara mukwasha haisiyo mari yakakwanisa kundibatsira panguva dzechidzodzo $300 hama yangu achibhadhara $200 ndichibhadhara $100 mazita edu naye akabhadhara madhisi esha mikore yasha pakoti yacho. Murume, wakabhadhara $1,100 papaina apana ambuya varipo yari mumwe wanga aripo kuti baba wangu manje akashaya manje ndivomwe mandaifamba navo pachifambiro unepo wakanyora pasi makazvibhadharira kupi kudarwini polisi 1000 iyo ndaita zvokusvika pamukadhi ndive mari yanga ichiti 1:1 waipiwa mari 6 ndovaigara naye vanhu because ndowandaipa mari vachienda kuta ku zvino vari kutaura kuti hanzi 300 ukapa mari yako 1,100 asi kutaura kwavanenge vachiita ini sezvo vanenge vaburitsa umbo unenge uri pasi ini handikwanisi kuvapikisa saatizva baba hatidi kurova imbo takaviga mupini uyu mukuwasha wenyu mari iyi wai akuidhimanda akasiyana nemwana wenyu asi dai mwana wenyu aripo mozoti mari iyi hama iyi haikwanisa kuidhimanda akabatsira nemwoyo une rudo achibatsira imimi handiti nhasi unowe mukuwasha kutaura ndakabvisa mari nokwanisa 1,100 imimi mune umbowo hwokuti mune marisitsi yekuti akabhadhara 300 ko imwe mari iyi yakaenda kupi handi munoziva zvinoitwa kumapurisa kunoutiwa chioko muhombo muri kuti isu taurisai tinzwe kuno
baba taurai zvinobvika uyai apa Ngachove pane nyaya yekuramba ndachitira batike tipenze vabereki wodi nyaya dzekutaura baba zvatinonezvo akabvisa mari munowitinesa kuti 300 chete munowitinesa kuti 300 chete asi munoziziva kuti ndiye akaita kuti vabude ane zvapera imi musumukai madzimai ekwachigogo ndinakuvaona wandaiwanzofamba nawo vakasimudza muri ani uyaya patoni nemugaro ndoara zinanya tauraitidzana musoro ichi ndokuyedza kutsanangura panhau yemari. Panhau yemari tanga tiri true ndichena unobudisa njodzi yangu polisi. Nofunga mari takaishanda tiri true vamwe vakadzi vangu vasiki. Nofunga vakandiudza kuti mugova handisi kukupa nekuti ndabhadhara chinhu ndabudisa njodzi yako naamai vako 300 yes mari dzitanga kachengetwa nababa. Saka handisi kuziva kuti mari kutsanangura ndoipi yandisiri kuzivawo neni. Alright. Ani kuzoti makaramba. Uye haana chauramba murumo. Mazinzwiziza. Asi kuramba ari kuti kana yakanyura 1000 iyoyo uchinda kabisa 300. Ayo pa 1000 nzwai nemuzita raJesu kana akasungirira murumo. Haana charamba abvuma. Uye ati kana muri kuti 300 it's okay handiti. Baba kuti 300 from 1100 kusara mari 800 mukwasha mukuru ndiari handiti Apa mari imimi mukugadzirira nyaya ndikugadzira nyaya yenyu mukwasha hana charamba manzo handidi kudzvinyira mukwasha handidi kudzvinyira imimi mukwasha ati hazina chakaipa ndinozvigamuchira handiti but ari kutaura mari akaburitsa mwana uyu asi mukuzvibhirivha kuti ndiye akasungura vanditi manza statement arora mwana wenyu musikana izi hatida kutsvaga dzimwe nyaya right 300 mukwasha wati tikupatsanune nhasi kuti dombo auya handiti nhaishedzi kutaura kuti sekutsibu mangarira vantu ndaifunza kuti vachanditumira dombo ndogadzirisa kana tokutsvaga ndikutsvaga kutozonga ndichiya mazvinza baba hanzi tumai dombo aende kumba kwa handiti anopiwa 20 twamuri kutaura handiti ndoda kugadzirisai futi pamombe dzamati 8 mombe dzinoitwa pane vana 8 rodzi yenyu mukono masungiro 1 yeumai 2 vana 4 mombe 1 mombe dzenyu 6 ko dzimwe idzi kuti dziite 8 dziri kubva upo aiwa ndati dziri kuzosvika pa8 pane vamwe vana here tionei patiri kuenda handiti ukama huripo handiti pane vana manzo baba vana vari kuti munavo ari kuchengeta vana ti asi titarisei ramangwana revana handiti murume chengeta vana muchituma dombo handiti hatisi kuenda kure muchituma dombo mombe dzenyu yemukono masungiro
yeumai 1 zidanga 4 nezvimwe izvi list imwe ndinonyora kuzowanika kuti semdzaya kunoka dombo rikatomutuma dombo wazobuda mashoko kunzi tuma tikabvisa no handiti taitaura baba next court musasati 1 urume unodzoka munadii ndisainiro wako dombo auye kupi mbakwenya dii tapedza ataura kati hanzi ndakatarisira dombo 300 days muri kuti kudii naye simosvo zvaine unogona kumaina zvainga mombe 1 munenge muchiti mombe lechi taurayana baba ndio baba aiwa mavaka ukama masungirira uyu mamuti ari kunyepa manzo uyu aiti kana 1100 yacho haina basa manzo washona yake ataura kwacho hapasisina kudoka batisi kuitira ukama pane vana baba nditi zvemi makada kuoma musoro hazvibude mkuasha ati hazvina mhosva kana 300 kunyura kana kusanyura mamunzo kwacho hana chakuramba patimi makada kuoma nditi kuana pane vana baba manzo muri vanhu vakuru imi paone toda kuti vana vachengeteke ukama uramba uripo mandidzidzira kunyepa here vabereki tawirirana pa 300 titodini kwacho munenge mangu pasisepokwa tombotera ambuya amutiudza zvekuita ambuya iri muno problem amai mirai mwana wenyu ane problem murai mwana wenyu mwana wenyu ane problem ezvaari kugara munaye nevana foiwa ende munoraya mwana hanzvadzi urongeke muite muti manzo zvemugova mutaure panapa manzo tiri kugadzira ramangwana revana venyu nemi ezvana nemabhedha vanawo makatorisana nababa kozvino ipapo changani handiti munoona amai zvamuri kuita imimi chaida kuti munyaya yemari ibude vabereki venyu vari kuda pfuma vabereki mese muri muno ndatinzwisise shuwa mukwasha anobatsira asi kana pane zvimwewo zvokuti panoda kuongororwawo kakuti inini ndakabatsira atezva but vaakudhimanda pfuma yavo ndongonyudzwa here vati ivo mukwasha tibatsire tozokudzorera nhasi ndarambwa ndakunyudziwa asi chandinongoda kutaura pamberi pamambo ndechokuti imimi vabereki ana baba mukwasha shuwa mukuyu zvawo hakupiwe kudyiwa mari yamuri kunyudza ikakura mangwana kumberi uko kumberi kuseri nkugomo munogona kuzosangana nedare iroro kana chiri chokwadi chokuti mukwasha ari kutaura kuti muno mari yake zvakasununguka munomubvisirawo zvimwe zvishoro pamari iyo is covered zvinee zviri rai asi mukati nokuti akazodai plus amai mugoveka haunzvi imimi ambaba venyu ndo vari kuda pfuma imimi akupenzai mugove muri kufambidzana papi kana chiri chokwadi chokuti imimi mukwasha i300 yaakakupai mukwasha haasi kukakavana apa mukana kudare kuti dare munoonawo seino 300 iri kutendwana naatezva asi cho pamberi pamwari panongoda chokwadi shuwa akati pamari but ngatidai panyaya kuti namukwasha wangu yemari pachokwadi pamberi pamwari avanenge mulani 300 dollars tapedza ndabuda panyaya dzezvidzodzi tikamupa injini nemapaipi aizvi mafoji kanga tinachingorera nyaya dzengobatsirabatsirana zvinhu zvazaitika pamusoro zvazoari hanasana pasina zvavo
nyaya pere Nyamara unosaina unosaina munoona abereki muri kuona upenyu kana mchinge maroorerana nditi haisi mhosva ukama nditi tasamune pane vana apa tofana kuona kwatiri kubva nekwatiri kuenda ivo ndavanopatsana vanokudza ipapo mombereka inofana kuzoitwa chivanhu bozi makatodya kare bozi vamwe venyu muchavazivisisa sekuti mana baba amai vakafa pamwe vapenyu yo mai ponovasingoendaoziva kuti kufambisa sei That's what it's